kupinda mdare baba dai kumira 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 kupinda mdare baba agatia kupinda mdare baba dai kumira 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 kupinda mdare dai vakazvinzwa alright vaingoti bodi hatisunge itifambe kana kuudza murume wako kutufambira pane zvandiri kuona but vamwe vacho mazita acho arimo mafoni zvokuti zvikatominya pakuminya chaipo chaipo zvichabongobuda handina chandiri kuziva ini handina ende kuroya kwacho maoko angu kudaiona jesu vanorarama nekusingapera handizive chinonzi uroi iye chechi yavari kunamata ndakapinda nemo chienda mahombekombe ndichitonamatawo ndichikwira gomo handina mbobvira ndakabatwa uroi ndiri kubasa ndaishanda baba ndichiuya kuno kuvanhu ava vaindida zvokuti dhu but nhasi ndakuroya ko ndikaroya manje mwana wanzvadzi yangu iyo yakasvasa kuti handii ndokwandinoenda kopiwa saka tete tingati mhuri yakugara idari vakuvengai inini handisi kudaira kuti vandivenga vari kuona nekuti ndichiedza kuongorora nhau yenyu vari kuona ndichiedza kuongorora nhau yenyu uyo ataura kuti akazvibata kumaprofita handitika then mimi maona machira ekumaprofita saka pamwe kutsvaga kurarama kwake kuti ndiponewo kana kuti mumwewo futi ari kuti akakubata izvozvo ndakazviramba manje kuti nditi kuti ndouya kukanda kana kuti nditi maprofita akanda ndoda kunzwa pachena kuti pamwe mumwewo munhu anongopfuurawo nenzira achicherera ndingazizivi akuvengera ichii zvakare saka ameno vanhu ndo vachaziva ka muprofita akauya chaiye ndiachatoti isusu mhepo iri kunzi yakabata ende efeki ai mhepo tikati efeki hatidi kudaro imhepo yakabata ngatimboti pauya vamwe vanobatsira vasiri vana vadiki vamuri kutaura vobva vakunongedzai futi munozoti kudini inini ndomisa maoko angu kudai baba ndaitoda zviye zvekudhara zviri zvakaitwa ambu yangu vakasiya vataura kuti munhu kana ari muroyi anomwiswa muteyo ini ndaitoudai ende vana vangu ndatotaura navo zvikanzi kana zvichiitika ngazviitike ndaitoda muteyo chaiyo ndinwe vanhu vese ava vachiona vana vehanzvadzi yangu vagutsikane kuti tete vedu havasi varoyi tete vedu varoyi ko kana dai ndiinacho magetsika tambo inoteera chii magetsi ndikaita zvikono inini nemimetse mucharoya ende ndikukuudzai pachena kudaiwo handina chandinacho vanangu kutaura chokwada handina chandina ndiri muroyi kana iwe unoroyawo kana ucharoyawo metse uchapera kuroya vanangodzi yangu nokuti ini ndikuroya mwana mukadzi wauyu mwana uyu tinorwirana mamai vedu vamwe chete takayamwaza mumwe chete takasiyana fadha handigoni kuenda kuno muroya uyu mutorwa kwandiri tiri kuyamwa chete ava magetsi ava vanotera tambo avanoroyawo zvaichaita inina ndapedza handisi muroyini ngumwanipomera nyaya ndisingaziva handisi muroyini mucharoya besana esnat mese muchapera kuroya uroyi wangu mucharoya mucharoya ndisi muroyini mucharoya handiende kumaprofiti handizive maprofiti kukura kwangu amai vangu vakandibereka tisingazive maprofiti mucharoya besi ende vanhu vachabuda naivo shamwari dzangu dzandairoya nadzo ndichienda kunomutsimbirira dzese dzichabuda ndingadzibudisa ndini
wopedza zangu inini handinombobvira ndanongedza kuita handinombobvira ndati ndiwo wandakarota kana pandaiva towaudza hope dzacho handina kuona fesi yemunhu zvava kutoisawo zvehope kuisa pane izvi zvakaitika asi pahope dzenyu makarotawo munhu ane mazamu asi handina kuti nditete ipapapo vari kutondinyepera nokuti kana pandakatovaudza vachindiratidza chijira chavo pagedhi handina kumbobvira ndataura kuti kana arume wangu vacho kungoti chete varamwa zvavo vari ikoko handina kumbotaura kuti ni tete vakutoisawo havo nyaya yekuti ndakati tete asi ayo handina kumbobvira ndadaro ipapo vari kutondinyepera hana kumbobvira ndataura izvozvo maitai Jumanda by city. Eriko when start to mind. Turani film. Without the donator. South to get to mind. Sweet and Benjamin. Half a shoe in the when start to mind. Half a shoe. When start to Jumanda. Era by nation. Half a shoe. When start to mind. Eriko Russians. Half a shoe. The final will start. Mind a fellow Jacobo. Jurani feel by Tani by Joshua taking it to mind. Sweet and checking a half a shoe. Refiner with the sporting nations. The town to donate a sample instead. Half a shoe to Manda. Refiner with the sporting nations. The town to donate a sample. Manda by Fia. By Betna to Manda. Half a shoe. Michael half a shoe. Eriko. With the state. To Manda. Betna. Half a shoe. Eddie Mero. With the state to Manda. By Jackson, Eddie Mero, Jumanda by Sweden, Eriko Russians, Eriko, will stay to mind. Go to donate a sample to you. Have a Schumann, have a all I eat. I assume have a shoe. Where shoe is have a shoe instead. What's too much state? What's too much half a shoe instead. Half a shoe Eriko. Eriko Russians. What is Russians? She's out of Tony. Isamoto pizza smitens. Isamoto pizza. Isamoto pizza of a Danish. Alright, sorry again taure. Vanzwa chiyebhuru manzwisisa vanzwa matauro emweya. Ndida kubvunzana nagogo kumashure. Ini chandaramba ndichibvunza inawo inhawu yen'anga. Asi mweya wako asvika pakati peropa rako wandi kubvunzana nawo. Uri kuti une n'anga yawo kamboenda? Handina n'anga yandakaenda.